Amuri Zimbabwe muri rudadiso kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Utini standwa? Ngiyaphila shumba linjani? Aiwa ini ndiri bhozvo kuti do. Muri aiwa zvinokudzwa. Siyalibingelela muri yeZimbabwe kuhlangana kwethu namhlanje njalo kolunye uhlelo elami igama nginguThadiwa Nashekutama Mandlovweni ospecial. Zora nhasi muri yeZimbabwe ndofunga munotondera paya tichikupai mukomana aitaura kuti inini ndiri musatanisi. Uyezve ndakuda kuyamurwa akazoponera kwa Prophet Jose kana muchiri kutondera. Nauya tinayo zuva ranhasi yakangoda kufanana naiyoyo yamukoma vatinawo sekuru wangu kavaira moyo. Vari kutiwo zvakare dambudziko ravo guru ndere nyaya yehungochani, uyezve vari kuda kubatsirwa kune avo vanobatsira kuti kana vachikwanisa kusiya dambudziko iroriri vakwanise kunge vachirisiya. Liqiniso balalele emakhaya nithemba liyakhumbula sake saliphathela olunye uhlelo olukajaha owayesithi yena ulisatanist njalo wayefuna ukusizwa wagcina ke esiziwe kufundisa uJose. Namhlanje siphenduka njalo le ndaba ephosa ifanane layo naleyo ekabhudi othi yena ulohlupho lobutabani obukuye, ngakho ke udinga ukubana ethole usizo kulabo abayenelisayo ukubana bemsize. Saka pari zvino regedzai tivape mukana kuti vasangane nemi ruzhinji rweZimbabwe munzwe dambudziko ravo kuti rakamira sei. Asi senguva dzese tinokumbira kune avo vanobatsira kuti aiwa kana tawirwa nedambudziko, dambudziko harina kuwira munhu mumwe chete, rawira tese. Tinoda kuti tiwane yambutso, tinoda kuti tinge tichiyambutswa. Liqiniso shumba, ngakho ke salichiyela isikhathi lesi sichele kuye ubhudi echasise ukuthi kuhamba njani empilweni yakhe akusukela ezalwa ukuze kufike kathesi, esichasisela ukuthi uhlupho lwakhe lumi njani. Ngakho ke nxa sikubuya kini balalele emakhaya kulabo abancedisayo asebesicela ukuncediswa, sebesicela abancedisayo okuqotho, hayikhona abazabuya besiqambela amanga kumbe behleka kumbe besenzani. Sifuna abazasincedisa njengansuku zonke balalele emakhaya. Selikhuthaza ke kubana lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ini ndinonzi Junius Moyo, zita rangu randakazvarwa naro. Ndakaberekerwa kumberengwa kwa Ngungumbani. Dzimba dzedu dziri kunonzi kwa Masorodze. Ndiri mwana wekwadhokotera kwa Moyo. Mupenyu hwangu ndakakura ndiri mwana aitambudzika. Dzimwe dzenguva ndaigara ndichingochema nditadza kuziva kuti chii chiri kuitika pandiri. Mukukura imomo mai wangu vachinditaurira vaitotiwo pane nguva yandakamborwara zvokuti ndakaita mwedzi wese mwana achidya asi asingaendi kuchimbuzi. Nokudaro ndichiri kurangarira nokuziva nokuti kwandakazoponera kwakanga kuri kuRenco Mine. Renco Mine kwanova kwaisenza baba wangu. Ndo kwandakazoponera ikoko. Ndobva ndarapiwawo, zvinzakarapiwawo neimwe ng'anga vainzi Sekuru Banda vekupi vekuMalawi. Ndo kupona kwandakaita ipapo. Saka zvazvakazoita ndati kurei mbichana zvokutanga kuenda kuchikoro. Takatanga kuenda kuchikoro kumusha kugokwe kwaNembudziya, sekunge ndiko kwakanga kwatamira vabereki vangu kuti vanogara ikoko. Saka tiri ikoko takaenda nevamwe baba mudiki vedu, ndo vataigara navo. Kana mai vachinge vasipo vaenda kuna baba kupera kwomwedzi taisara tiri vana takadaro. Baba mudiki vavakatichengeta upamba ipapo. Saka zvaizoitika ndezvokuti sevana tanga tiri vadiki edu, asi ini ndaiona nokuziva zvakanga zvichiitika. Pane nhau nhasi uno yakundishungurudza nokundinetsa yehungochani.
ndo inenge payakatangira, nokuti pakanga pane vamwe vemuvillage mataigara imomo vakomana vaizouya kuti vaite sei vatambe nokurara kumba kwedu ikoko, sekunge kunenge kuri free kusina vabereki. Saka ipapo ndo ndaizoona bamudiki vane vamwe sekuru vachiita zvavaita, mukoma wangu vane vamwe sekuru futi vanenge vane muzero umwe chete pakuzvarwa kwavo vachiita zvavaita, iniwo nevamwe sekuru vedu vari mumomo variko ikoko tichingoitawo saizvozvo. Saka mukukurawo kune vamwe zvakazopera, ini dambudziko rehungochani harina kutombozopera. Saka ini ipapo ndakanga ndiri mudiki, ndakutanga kunoita mumagrade 2-3 uko. Ndakanga ndiri mwana akanga asingafariri kuite sei kutamba nevamwe vana, ndaifarira kutamba ndega. Asi ndaizoti kana chimupupuri chauya ndaimhanyira pachimupupuri ndotanga kunzwa dzungu ndiri papo ndogara pasi. Kana ndagara pasi ndaizoona ndiri kune imwe nzvimbo yakanaka, kune vana vakanaka vakadresa zvakanaka, ndo zvandaida nokufarira. Saka ndo vana vandaifarira kungotamba navo, mazviona. Saka ndati kurei primary yangu ndakaita zvakanaka pachikoro ikoko kunonzi Nyamasaka. Kwanga kuno umwe mudzidzisi aitondifarira zvakanga zvisingabviri. Ini ndaifungidzira kuti ari kundifarira nokuti ndaigona mathematics neshona content taita 4 masubject. English yaindiremerawo zvayo, asi ndaigona kuwanawo pahafu, dzimwe dzenguwawo ndopfuurawo hafu, dzimwe dzenguwawo, but normally ndaingoindirawo pahafu ipapapa. Saka ndiri ikoko namudzidzisi uyo ndakazoti ndakura ndapedza grade 7 ikoko, ndakuenda kusekondari. Ndakazoenda kuRenkomine kumasvingo paNyabata secondary school. Ndiko kwainge kuchisenza baba wangu. Saka pamaholidays ndaiti ndikadzokera kumusha ndainosangana nemudzidzisi uya akanga andidzidzisa kuprimary. Saka aibva ati totandara togara paya pagrowth point paya oti hazvina basa kusvika maleti ndonokuperekedza kumba kwenyu. Nokudaro takazoenda tonorara kumba kwavo. Saka zvohungochani zviya ndobva zvaitika nomudzidzisi kuprimary uku. Ndaenda secondary ndakanoitira uku kwakanga kuna baba wangu kuRenkomine kumasvingo. Saka ndakanga ndiri mwana waingofarira zvokuti kana ari maweekends taenda kumakomo, kumapako, tichingofamba tichisangana nezvataingosangana nazvo, tichingoona, pamwe tichitora zvatinenge tichida kuona kuti ndiro zvakatinakira. Dzimwe dzenguva taenda kudhemu. Kwanga kune dhemu rainzi Bangala Dam muna Mutilikwi River. Saka taiti kana tikaenda nevamwe kuya kunoraura, taizoti kana tasvika paya tongoita mumwe achinoraura kwake. Ini chaizoitika ndechokuti ndaitongozoona pamwe ndisazozivi kuti kwandiri chii chiri kuitika, totongozoona like ndiri kune imwe nzvimbo yandakanga ndisingatozivi. Saka zvaitongozoshamisa ndezvokuti izvoni patinozoti paya ngatichiendai taitozongoita zvokutsvagana. Taita zvokutsvagana kudaro, ini ndaitongozoona ndatova nehove dzandaitokwanisa kuenda nadzo kumba tonobika tonodya. Asi kuti nguva yekuti ndirangarire nokuziva kuti dzabatwa nguvai kana kuti ndadziraura nguvai ndizvo zvaindinetsa. Tadaro saizvozvo dambudziko rehungochani harina kumbopera ipapo, nokuti ndakanga pane umwe yakanga iri shamwari yangu. Ari shamwari yangu kudaro ndiye wandaita naye izvozvo. Saka zvanga zvatongove zvenguva nenguva. Saka mweya uyu wakaramba uchitongokura saizvozvo. Ndiri pachikoro ipapo, baba wangu vakatombozodamwa kuchikoro kunzi mwana wenyu ari kupenda muromo, mwana wenyu ari kupenda nzara kunoku. Saka dambudziko iro ndakaona kuti rakaramba richingokura rakangodaro. Saka pandakazoita form 2
pane zvaiitika pachikoro, vana vachingodonha, ndini umwe wacho vaidonha pachikoro ipapo. Saka pane maticha akazondisimudza rimwe ramazuva vakundiisa panze. Umwe wacho akanga akandibata nekuno kumagadziko, ndiye akazoti mufana uyu ane magadziko uyu. Vakabva vamira vakanditenderera vari 5. Vari 5 vakanditenderera kudaro, vanibvisa bhutsu, ndakarara ndakatarisa mudenga. Maziso ndaitadza kuvhura kuti ndione kuti ndiva nani kana kuti chii chiri kuitika, asi inzwi raticha aindidzidzisa technical graphic ndo randakanzwa vachitaura kuti mwana uyu ane magadziko. Kubva kwemazuva mairi, vakatenderera kudaro. Pandakangozofosa kuti ndivhure maziso, haana kunyatsokuvhurika, asi kuti ndo pandakaona kuti pani 1 2 3 4 5, asi vanga vane magauni manje eblack, asi ivo vanga vakapfeka hembe dzavo, vakasunga matai avo. Asi pandakaona ipapo ndakaona unge kwete kunge ndakatoona vakatopfeka magauni eblack. Saka mukukura zvakanetsa kuziva kuti chii chakanga chiitika. Uyezve ndiri kuprimary koko, shamwari yangu iyoyo, vanobaba wake nedzimwe shamwari dzavo vaita zvokutamba zvigure. Nokudaro ndakazoti umwe musi ndine shamwari yangu tiri kuenda kumakomo kuno iri weekend. Takasvika pamwe nobva ati uya ndikurakidze kunopfekerwa kuno kuzvigure. Yobva ainda nobva anondirakidza, tatanga kutora zvimaski zviya takupfeka tichitamba nemukomana uya. Rimwe after a week taita izvozvo, ndakazoti ndichifamba ndichibva mumashops, zuva ratonyura kwatoti tsvatsvatsva. Vakomana vamwe vaitamba zvigure vakabva vauya ndobva vandirova neshamhu. Ndakabvunza kuti vandirovera chii, havana kumbopindura, vakandirova neshamhu. Ndichisvika kumba, baba vangu ndainge ndisingavakwanisi kuvataurira zvainge zvichiitika kwandiri panguva iyoyo. Saka ndakangozonzwa kubva ipapo, ndakanga nda munhu ungoti kana weekend kana kuti kunoitwa zvigure ndaitoenda. Kana vachiita zviya zvokuenda kunorara mausiku, vanenge vari kumakuva, but vanenge vakatowanda, ndaitoendawo ndirimo, asi ndakanga ndisingatambi zvigure, asi ndaitoita sokuti pega pega pane pazvinenge zvichiitwa ndenge nditoripo kuprimary, kusekondari uko. Saka ndazopedza sekondari takazodzokera kumusha kuGokwe. Baba vangu vobva vasara. Kwete, baba ndipo pavakazobatiswa neurwere hwegumbo, kuita sokuti kensa. Gumbo raingoora richingoita black, richingoora zvichingokira kusvika vazosiya basa, nobva tazoenda kumusha. Tichisvika kumusha kuya muna 2000 baba wedu nobva vashaika. Muna 2001 2002 takanga tina mai wedu. Saka mai wedu ndopa wakandiudza kuti ivo vaitaura takagara kuti vanangu, kana upenyu hauzikanwi, kana tose tisipo panapa, muonai baba wenyu waenda, ini handizivi kuti ndichararamawo kusvika rini. Kana muchinge mazosara, munofanirwa kunamata chechi dzomweya, kureva dzechipostori dzemweya idzi. Saka ini zvakandinetsa kuti sei mai vavo kuti isu tiende kuchechi dzomweya, isu takakurira muhwisiri, mai vakanga vari muhwisiri. Ndichidzokera futi pamashure mbichana ikoko kuhwisiri, kuchechi kwataenda ikoko. Chakazoita kuti ndisaenda kuhwisiri ikoko ndechokuti icho ini pandakapedza pandanga ndiri kusekondari ndauya kuholiday, takaenda kumwe kwanga kune musangano wehwisiri. Hungochani uya hwakanoitika ikoko futi kumusangano. Mabrothers aya vamwe vakuita tutu vachienda makwenzi, umwewo wakutaurawo nhau dziya. Ini sokunge pamatimai muri kupi? Kumusha kuGokwe. I mean pamuri kutaura nezvo mabrothers muchatutu kumusha kuGokwe pamaholiday. Ndanga ndatokura apa. Tatobva zviya izvizvo zvandambotaura zvababa mudiki wedu izvi. Kwakanga kwatove kuprimary. Baba mudiki wedu vakazobva kunobva vaenda kuSouth Africa kunosenza ikoko. Ende baba mudiki wedu wavo vakatongozoshaikawo vasina kutomboroora, kwaivanetsawo zvaingonetsawo zveimba, vakatongosvika pakushaika vasina kana nemwana wavakasiya panyika. Saka ndio zvakaita kuti inini ndisaramba ndichitevera chechi yamama wangu Methodist.
Saka 2003 makaregedza nekuda kwekuudzwa nevabereki kunzi endai kune dzemweya kwete inini apa mama vakanga vakutaura baba wedu wanga watoshaika ini ndatopedza secondary school 98 ndanga ndatopedza form 4 pandakazo in 2000 baba wedu wachizoshaika 2001 2002 ndipo mama pavaitaura izvi zvokuti kana ini ndichinge ndisipo sezvaita baba wenyu kudai vanangu muite sei munamate chechi dzomweya. Izvi ndakazozvirangarira nematambudziko andakanga ndakusangana nawo kubvira pandakatangawo kuti ndakutanga kuzvisenzera ndega. Ndichitanga kuzvisenzera ndega chakaita kuti chisahoramba ndichinda kumethodist ndichocho chokuti ikoko kuchechi ikoko kwaita musangano kwatakaenda ndiko wana brother pavaita izvozvo ndaona umwe brother aibva kugwero akangotaura neniwo seshamwari sechinobva tangowirirana ndobva zvinhu zvacho zvinongoconnecta so niwo ndakatoitawo zvandakaita nabrother vaya saka ipapo ndo pandakazoregera kuenda kuchechi yamama ikoko. Saka apa ndakutaura ndatopedza chikoro ndatodzokera ndakutanga kuzvisenzera it was 2001 to 3 kusvika mama wangu achizoshaika. Handina kumbosenza muno munyika yedu yechizvarwa, handina kumbowana basa panguva dzacho. Basa rakanga riripo kuti munhu awane kuzviraramira taendawo kunofukura goridhe tichera goridhe kumamaini kukadoma uku nekukwekwe uku. Saka ndaitowanawo mari asi chaitika ndechokuti kana ndichinge ndisenza nevamwe hapana mari yatinowana. Kana ndichisenza ndiri ndega ndaiwana mari. Ndo zvandakanotisa ipapapa. Uyezve chakazoita kuti nhasi uno ndizive kuti Mwari navadzimu vakanga vakandichengeta. Paripo pandaiti ndikaita mari ndaitogona kuenda kwekwe kana kadoma. Yangomira ndotokwira ndoenda ikoko. Saka riripo rimwe zuva randakamira lift wanga pari pakati pousiku kuma2 panga pane vamwe varume 2 vakanga vari pasi vanga vakamirira transport yavo kuzovatora. Pakasvika motikari yakanga ichibva kukadoma ichienda kuno kwekwe ndoko yakanga iri bhaki manga mune vanhu 5 kumashure 3 vari kumberi. Saka yakasvika paya inobva taimisa nobva yanomirira nechekumberi uko. Pandakamhanya ndichida kuti ndakunosvika padzono nobva yasimuka nobva yaenda. Ndakasvotwa nobva ndadzoka kunoko pavarume vaya zvikanzi uri kuenda upi ndikati kuenda kwekwe zvikanzi amira kune motikari iri kuuya kuzotakura nesu tiri kuenda ikoko. After 10 to 15 minutes motikari yakauya nobva tapinda ndokubva takuenda tapakati nepakati pebattlefield nekwekwe ndo patakaona kuti paita accident. Tichisvika paya tichiburuka takaona ibhaki iya yakanga yandisiya. Vanhu 5 vese vaya vanga vakangofira imomo. 1 ndiye akajamba akafira mapundo ari panze. 3 vakanga vari kumberi driver steering yanga yakanyura pachipfuva akanga ari pakati kudanga kuzama kutsikitsira ndobva apreserwa akangodaro akanga ari kudhoo uko hafu yanga iri mukati hafu ndingangoti vanhu vese vanga vari mubhaki imomo hapana akararama. Saka ipapo ndipo pandiri kuti chero nhasi uno ndinotenda kuti Mwari navadzimu vakanga vakandichengeta. Right. Zvaita saizvozvo takazobva kuya kubattlefield ndakuuya kumwe kwanga kuna mainini vedu mwana wasekuru vedu wekwachivi kwakazvarwa mai vangu inzi kushurukwi. Ndakatanga kuita zvokuchera goridhe. Ndichichera goridhe ndaiviga rangu ndichichera ndichisa pasaidi ndichera ndichisa pasaidi kusvikira ndawana mari yangu yokuti ndakugona kwanisa kutenga. Saka ndaendawo nomumwe munin'ina wangu aishandira baba mudiki akanga ane skero. Ini ndichitengawo yangu goridhe ndichisa pasaidi ndichitengawo rangu goridhe ndichisa pasaidi ndichitengesa ndichita ndakutoita mari dzangu. Ikoko futi chimwe chitiko chakaitika ndechokuti ndichinotanga kusvika mushurugwi imomo ndakanga ndisingazivi kuchera aluvia ndandajaira yematombo rife ukadoma. Umwe mukomana abva anditi hende pandoziva pane mari mugomba mune mari. Anga ari magwiringwindi mugodhi yakanga yakacherwa kudhara yakasiyiwa. Ndokubva asvikondiratidza kuti apa ndiwo pane mari. Saka zvinoitika pasi panenge pakadyiwa pese apo vongosiya anonzi mapila mapisi zviya. Saka iye aida kuti ticheke chipila ichocho
hongu panga sample mari yaibuda but waiti ukacheka chipila ichocho mugodhi unobva wadhirikira. Ndiri imomo iye akangondiratidza pekuchera abva abuda abva ati okay ndiri kuuya manje kwakutoenda kunonwa doro. Ndiri imomo ndobva ndanzwa kungoti buda ndobva ndasiya mugwara muya ndobva ndabuda ndobva ndaenda kuya kumakalando kunotengeswa kune shedi kunoitirwa zvese. Ndobva ndaona mukomana yakagara achimwa doro. Kati kwewo wagara wauya kuno uchimwa doro undisiya ndisenza ndiri ndega but mari ichizoshiya nepakati ina handichadi. Ndobva ati iwe haudi mari iwe. Papa nomwe mukomana anogara kumavillage eikoko akanga achangosvika zvikanzi shamwari ende ndokuratidza pane mari ushande uyu mufana hadi kushanda asvika manje but hadi kushanda mazvona. Nobva vaenda nobva asvika nokunopinza mukomana uya mugomba muyamwe. Achidzoka kuya takabva tanzwa kuti mugodhi ndobva wadhirikira. Mukomana uya akafira imomo. Akatobudiswa nendrai akatosungwa akabuda akarembera. Ndakangoti Mwari navadzimu vandichengeta. Ndingadai ndakangofira mumugodhi imomo. Saka nokudaro ndazobva ipapo ranga rava gore riya rokuti mari yedu yemuno yakanga yakutanga kuti netsei kwane mabheras cheki mari dzakangowanda dzakangokura. Saka ndo pandakaona kuti zvinhu zvonetsa panapa uchiti ukatengesa lese une 15,000 painopera kunotengesa goridhe riya uwana 13,000 mari ichidzika ndikaona kuti hazvichaiti. Ndo pandakafunga kuteverawo munin'ina wangu nevamwe vana baba mudiki wangu kuSouth Africa. It was 2005. KuSouth Africa ikoko zvina kundiitira nyore pakutanga. Kusvika rimwe ramazuva ndangozoonawo panga pakaungana vanhu pamasowe. Ndo pandakarangarira manje mashoko amama wangu aya okuti kana ivo vasipo vaizenga vachida kuti tiite sei tinamate chechidzomweya. Ndikati rega ndimbosvika apa ndione kuti chii kuti zvinofamba sei. Ndingambodzokera kumashure mbichana. Apa kwanga KH2 kuenda pane masowe pachechidzomweya. Ndiri kumusha uku ndakangoenda kamwe chete kushurugwi kwainzi kwamadzibaba Mosi kuzvishavane kwainzi kwamadzibaba Mosi. Panga pakawandiwa zvakuwandiwa zviya asi chakandishamisa ndakangosimudziwa zvikanzi iwowe une zita guru. Ndikati kwete handisi ndine zita guru. Kune mukuru ane zita randinaro kureva vamwe baba mudiki vedu vachiri kurarama zvinezvi vari kunyika yeSouth Africa zvinezvi. Ndikati vane zitawo rakangoita serangu. Zvikanzi koini ndiri kutaura nani? Ndikati mukutaura neni. Zvikanzi ndiwo wandiri kutaura wacho. Ina handina kumbozvisa musoro kana kuziva kuti zvarevei. Saka okay ndabva ikoko ndava kuSouth Africa zvino. Akakanga KH2 kusvika pamasowe. Ndasvika pamasowe ndakatanga kunamatirirwa. Ndanamatirirwa ndakaitanga kupupuruka senge huku yachekwa musoro yoregedzwa pasi. Zvakandirwadza. Zvorwadza Monday, Tuesday until Wednesday. Inoti Thursday and Friday uchinzi dzoka kwemavhiki 3. Ndikashingirira ndikadzokera kusvika vazonditi chinamata pano kutira kuti dambudziko rako ripere. Zveshuwa ndakamboti namate dambudziko harina kupera. Every Sunday ndaigara ndichingodonha ndichingoita izvozvo. Kusvikira ndazoitirwa munamato nevamwe madzibaba vakangonitira munamato webhandi dzvuku vakati kumasowe kanzi hatidi zvitsvuku hatidi zvitema hatidi zvimakatoda zvichena chete. Saka ndati kana ndikaita izvozvo gemenzi anga ndinaro zvezvakaperera asi ndaingodonha chete. Dambudziko ranga riripo ndorokutoti ndaitoputa nokuputa fodya. Ndichienda kumasowe gemenzi ndichingopfeka ndakadaro fodya ndaitongoputa. Saka ndaitirwa munamato webhandi dzvuku zvakatombomira. Saka ndakavimba nebhandi iroro kuti iri bhandi rakandibatsira iri. Saka mari yakanga isingaiti zvakanaka ipapo ende pandakabatsirwa namadzibaba iwavo ndo pandakangoona inini
umwe musikana akangouya achita sekuti ari kutsvagawo basa abvawo kuno kuZimbabwe. Ndobva ndamunzwira tsitsi ndomubvunza sisi zvakadii soso, ndamunzwira tsitsi ndoera mwoyo ndikati avanzvadzi chiuyai yedu tisesei mugare mumakuseni mwe muchienda kunotsvagawo mapeace work muchiuya kudya nokugeza nokurara panapa. Ini ndichangoudzawo landlord wangu kuti ichi ndisister wangu. Saka ndakaita saizvozvo ndobva tagara. Mazuva 1 2 3 ndobva sisi vaya vangozoita zvokuti tiite bonde. Ini zvanga zvisiri mupfungwa mangu asi zvakabva zvangoitika. Zvakandiremera asi ndabva zvangoitika. After zvaitika izvozvo zvangoitika vhiki 1 vhiki yechi2 yechi3 ndobva izvi hazvichaiti. Iye sisi vaya vakutanga kurutsa kuita sei ndobva ndati chiendai kuchipatara. Vaenda kuchipatara nobva wauya nobva hanzi 3 weeks duration. Nobva vati hanzi ndane pamuviri. Ini ndikati ndoda kuona kuti zveshuwa ichokwadi here. Singati koiwo kwauri kuendawo kumapeace job kuchichi hausi kumbosanganawo nevamwe here chichi. Zvikanzi kwete ndinotongoenda ndinongonowacha ndopuwawo mari yangu ndodzoka. Okay zvakanaka. Saka indikati kana ari wangu tichaona. Zveshuwa ndakachengeta sisi vaya after 3 months manje vakanga vava kupenga. Vakaita sokuti aitosvikirwa kuita semurume. Aitoti kana usina kumurova Harare hakurarwi. Saka dzakasvika mwana akazovepo. Mwana haana kumwa, mai vabva vaita breast cancer. Ndakuita mukaka yokutenga. Ndakaomerwa noupenyu. Saka mwana ati kurei mbichana. Ndobva ndati chirega ini ndichienda kumberi kwandashedzwa nemunina wangu tinoite sei ndinoona kana zvakaita zvakanaka ndozokushedza imouya. Ndakaita saizvozvo ndokuenda ini kwanga kwatoi kutiza. Ndobva ndavasiya nemwana uya. Ndaenda ikoko ndakanosvika ndokubva ndanozviwanirawo mumwe mukomana. Saka mwana kunoku akurwara mai vaya vakati ndanzi ndiuye nemwana kuna baba wake. Ndo paakauya paakanditewera ikoko. Saka wanditewera ikoko ndipo pavakazozvibata kuti inini ndakanga ndichite sei, ndanga ndichita zvehungochani, ndakanga ndakudanana neumwe murume. Saka vazvibata ndo pakazobuda nhau iyeyi kufamily yangu kuti vazive nokuti ndanga sikadi kuti vazive. Saka zvakatongozobuda vana baba mudiki wedu akauya akati wakupenga here chii. Ndikati izvozvo zvaatoona ndiwo zvanga zviripo, ndizvo zvitoripo. Ini handitombonzwi kana kutombomuda mukadzi uyu. Ndobva vati ndisirwe mwana. Nobva ndasirwa mwana ndikamuchengeta gore rese. Muna December mai vayo nobva vaya vamutora ndokumuendesa kumusha kwavo kuZaka. Handina kuona mwana kubva 2010 kusvika last year December uyo wakadarika, kwete uyo wachangubva kudarika uyo. Saka zvakadaro saizvozvo mweya uya hauna kona kumbomira. Ipapo zvakaramba zvakungoenda nokungoenda. 2013-14 ndakazoenda ku Cape Town nebasa. Ndasvika ikoko ndakati ndiri mushopu ndichitenga zvandaitenga. Pakaita umwe mukomana akangobva patiro akanga ari cashier. Ndobva uya pandiri ndobva nditaura kuti iwo kana wakubhadhara zvinhu zvako izvi uya patiro yangu number 2. Ndobva ndaita saizvozvo. Pandakaenda ipapo angoita sokuti ari kurova tiro nobva atotora mari yaya yandanga ndamupa ndoko haana kuzoisa mutiro. Ndobva angotora bepa rake ranga rakatonyorwa phone number dzake ndokuribatanidza nemari ndokundipase like change. Ndobva ndatobuda mushopu muya. Ndanosvika ndichibuda ndichiti ndione mari inobva ndaona phone number ndikati okay hapana kuipa. Ari kureva kuti ndiite sei ndizomufonera. Saka ndosaka ndichiti nini mweya uyu unongozviita wega. Munongoconnecta nyange ukasvika kunzvimbo ipi neipi pausina waunotoziva. Kana une mweya weungochani unotosangana nengochani dzacho. Saka ndiri koko ndakaita saizvozvo ndokubva ndadzoka futi kubva kuCape Town kuuya muJoburg. Ndichiri koko Cape Town mukomana uyu ndiye kwatainda ndakanga ndisingakuzivi. Taiti kana tichienda kuti hende club. Taenda kuclub taidrive toenda. Taenda tainopinda pakaita semutunnel. Maita semutunnel muchinobuda maizoona safake club yacho yaita sokuti iri mumvura, muri pasi pemvura, but mukati
maglass chete muchiona mvura iri kunze muri mukati. Saka zvaita saizvozvo. Saka nenhau imwe yesatanism chichi ndaizviona ndo andakazotanga kurangara kuti zvinenge zvinoda izvi. Nhau iyi yesatanism pandakazotanga kuinzwa ndakainzwa yanga yatove before covid apa. Ndaendawo kuma-church ministries nevamwe mai vaigara pa-complex pandaishanda. Ndaenda ikoko nobva zvaitika izvo zvinongoitika mumasowe pupurupupuru zvaitika saizvozvo. Saka apa vainotorawo makamera pasina kutenderana. Saka pavakazoburitsawo mavhidhiyo avo avaitengesa ivo veministry vechechi vava vaitoti tabata musatanist kwakati saizvozvo. Saka ndakabva ndatanga kutyiwa nevanhu. Saka mafambiro angu kuti mumateksi ndikungonzwa unongonyewa ndozwa kuti handini ndiri kutaurwa chichi apa pamusoro pekushungurudzika futi apa ndakushungurudzika nezvozvo ini ndakanga ndisingazwi kuti satanism yacho iripo ipapo here kana kuti chii chaitika mupenyu. Ndakanga ndisina kana closure yekuziva kuti chii chaitika. Zvaita saizvozvo mai vavo vakanditora kuendeendesa ikoko. Pavakazouya chakazoita kuti vaburitse kuti satanism pavakauya nobva vambuzondibvunza musi kuti kwewe muchikura makanga musingadyi ropa here. Indikati no, isu zvaitika chandoziva kuti painzi pakaurawa chipfuwo, handiti ndizvo. Pakaurawa chipfuwo ropa riya raibikwa rakasanganiswa netumwe tuuraura todya, ndo ropa randinoziva iroro. Ndo zvataidya uchinzi mushiya. Handizivi kana kune vamwe vanozviziva izvozvo. Zvaita saizvozvo. Saka ndakatanga kushungurudzika ndichinzwa izvozvo zvokuti ndiri musatanist. Vamwe vachinditya, vamwe vachiti anoda kupiswa. Ndaingorarama nenyasha kusvika nanhasi uno ndorarama nenyasha. Kubva 2005 kusvika nhasi uno ndiri kurarama. Vamwe vakapiswa, xenophobia yakauya, vamwe vakaita zvipi, covid ikauya, vamwe vakafa vakaita zvipi, asi ini ndaingotenda kuti Mwari navadzimu vangu vakandichengeta. Kusvika nhasi ndadzoka munyika yechizvarwa, Mwari navadzimu vangu vakangondichengeta. Saka matambudziko andaisangana nawo, andakazosangana nawo, mushure mekunge ndichionawo vamwe vachibatsirwawo social media umu, ndakabva ndabatawo vemasocial media kuti ndichitaurawo dambudziko rangu. Vakati uya kuno, unofanirwa kuuya kuno. Ipapo dambudziko rikati ratanga. Mari chaiyo ndaitoti kutoti ndiwane yokuti ndizokwanisa kuti ndiuye kuno zvakanga zvisingadi, zvakanga zvichitoramba zvachose. Kusvika ndazosvika nguva manje kuzouya kwandaita munomu, ndakatotumirwa mari kubva kuno kuZimbabwe yokuti ndiuye, asi ndiriko. Chaitika ndechekuti manje mari yanga yakungonyangarika, mari yakungodisappear. Uyezve kumasowe ndaenda kumasowe, kusvika vekumasowe vati nhau yako yakuda chivanhu. Isu takonewa, zambuko handina kuriwana kumasowe. Asi pandakaendawo kungoutsvuku kunyenyedzi nomwe, ndakatanga kuonawo change. Ndakatanga kuonawo change apo naapo, zvaisunungura apo naapo, nyangwe zvazvichidzoka but zvaitombosunungurawo mbichana. Kusvika ivo vekumasowe kokoko vazoti akunodiwa ivhu repawakaberekwa, nokuti tikuona rukuvhute rwako ndo rwakashandiswa kugadzirwa. Saka kunodiwa ivhu pamusha pawakazvarwa. Ivhu ndakatoita rokutumira nakuya kuzotora. Kuna mainini vedu vari kumberengwa kwandakazvarwa, nobva vatumira ivhu. Rasvika iko kuSouth Africa kwakaita 3 months kuti risvike pandiri, asi vakauya naro tichingogara munzvimbo isiri kure nakure. Ivhu riya rasvika ndaenda naro kumasowe, ipapo manje chivanhu ndo pachakabuda. Zvikanzi chimbonobatsirwawo kuchivanhu. Ndo pandakaendawo kune vamwe gogo vangu. Gogo ava vanenge vekuMozambique kana kuti Zimbabwe Mozambique kumabhodha ikokoko. Saka zvinonzi vanotwasisa muchindau, chindau isi hatizivi. Saka ndo vakaita izvi. Ndikaona zvinhu zvangozviitikira automatically pavakaita. Ivo vakati ivo but pane achazokupedzisira zvinhu izvi kunyika yechizvarwa. Saka zvaitika ipapo
ine hapana chandaiziva zvechivanhu indaingonzi ndaitoita zvokutonamata zvokumasowe taiti saka musi wandakatanga kuexperience izvechivanhu izvi takaenda kugomo taenda kugomo zvikanzi nagogo vaya unonamata mativi ese mana wozochuza kwaunoda kuenda handi munozviona saka ndanamata kudaro ndakaona dombo raipenya kune rimwe rutivi pandakapedza unamata ndakatanga kufamba kuenda ikoko mugomo handizivi ndakafamba sei munobaya munodi ndaisina bhutsu handikwanisi kufamba ndisina bhutsu asi ndaifamba netsoka kusvika ndasvika padombo riya ndakatanga kunamata ndikapedza ndikapira pandaita zvokupira ndichitaurira ndakainzwa uku kuleft side kune vemasowe vaimba kuright side kwanga kune vechivanhu vaite sei kwairidzwa ngoma kumashure kwangu panga pane kabako ndasiya kadiki kokuti haukwanise kupinda saka ndainzwa pane munhu ari kutaurira achiomberera saka pandakapedza padombo paya kunamata ndapedza kunamata ndaita zviya ndo pandakazoenda pachibako chiya ndaona chibako chiyachi ndasvika ndagwadama pachiri futi ndatanga kunamata ndanamata ndapedza kunamata ndakuita zvekupira zviyazvi saka pakauya jecha ndakaona jecha ndobva ndikati jecha iri ndiri kurida reka ndinokore ndobva ndapinza ruoko ndobva ndanokora jecha riya but ndazoburitsa ruoko kunze ndakaona ivhu but muna matombo matatu mukati ndikati ndo muteuro wandinoda kunokisa nokudii ndaita saizvozvo ndati ndapedza reka ndichisimuka ndopa ndakaona apa paleft side yangu apa panga pane miti yandinoziva hangu imwe yandainzwa yezvitsinga munhu anenge atsingiwa miti iyo inoshanda izvozvo nemaronda aya asingapori miti iyo inoshanda izvozvo saka ndakabva ndadhura ndatora ndasungira musaga wangu ndaburuka mucheka wangu ndaburuka ndaenda kuna gogo vaya akati exactly ndizvozvo chaizvo ende nhau iripo ndosandakakuza paya kuti inini handikwanisi kuti ndinganzi ndakutwasisa asi uri kutwasisiwa nani nevekwako ndo vanokutwasisa vanokutokuudza zvokuita saka zvinezvi zvaita imi michinge chendai munodi munokumbira mvura taenda pamwe pane mvura payaibuda pakaita semuchibako so tasvika paya kumbira mvura neumwe wandanga ndinaye aishanda nagogo vaya takanda silva mukati takumbirira taisa tsvimbo dzedu mukati takuchera mvura dzedu uyu ndobva apedza ndobva aenda inini nomanje ndobva ndasara paya ndakuda kuona kuti mvura iyi inobva kupi ndapinda mukati makaita muchibako ndanoona mune matombo anenge akarongewa mvura iri kusina ichibuda imomo ichingoti but kubva ikoko kuzouya pane tsime apa pane mvura ndandisingaoni kuti mvura iyi inofamba sei zvinhu zvaingondishamisa ndiri paya ndichitarisa mudenga manga mune makwenzi zigwenzi ranga rakarembera amagrapes aya mamwe akaita black mamwe akaita green kuti ndidye ndikati pamwe hazvidyiwi nobva ndaregera saka pane vamwe vanogara mumakomo imomo akanga achidzova achiuya ndikati chii nobva ndaona ndevamwe vanonzi vanogara ikoko kumakomo ikoko nobva auya ndandalaita kenduru kuti ndione akutonditenda paya kuti aiwa tinotenda matsivulele indlela wati ndikati okay regai sitakutopedza mugouyawo saka chivanhu chaingozvita chega automatically chimwe shamiso chakazoita ipapa ndakazoti rega nditore jecha mumvura moya ndoda jecha riri mukati umu tsvimbo yangu iyi ndaiti ndikaipinza saizi yacho yaisvika pazasi pemabvi saka ndikapinza ruoko rwaitodarika pasi pamabvi asi ndakaitadza kunokora majecha riya saka pandakazoudza gogo svikanzi aiwa iwewo takanga paya panokumbirwa mvura panongocherwa saka iwewo wakanga wakuda zvimwe zviri more than mvura iyaya ndosaka waitadza kuisvikirira saka ndakanga ndisingazvitendi kuti chivanhu chiriko ndanga ndisingazvitendi kuti kune nzvimbo dzinoyera asi nhasi ndava kuzvitenda ende ndava kuzvitenda zvechokwadi saka ndazodaro muchivanhu ichi dambudziko rangu ravapo zvino nderokuti hama dzasara tasarana nababa mudiki vaviri nevamwe baba mukuru vakuru vekuimba huru yambuya vakuru saka vana baba mudiki vatasara navo vaningina vababa vangu chaivo vava kuenda kumasowe vakatevera inini
ini ndindakaenda itoti endai masowe ndaitira kuti vanzwe zviripo then toona kuti zvogadziriswa sei, asi ndakaona kuti havana kana kutombobvere vabatana nababa mukuru vaya vanova vakuru. Saka baba mukuru vaya vanova vakuru pane nhau dzakaitika kumashure uku zvichinzi vakamborovera mugweri unobva vauya vatochembera vasvika ndokugara pamba pemunukuna wavo ndokuroya munukuna wavo nzeve kuti asanzwa vakutorana namainini vaya. Saka pane zvaingoitika zvimwe, so ndobva vana baba mudiki wedu ndobva vatanga kuvarova kuvasa munjanji kuda vachitsikisa nechitima. Vana baba mudiki vese vavo vakavarova, hapana mupenyu nhasi. Saka zvakazoitika ndezvokuti muna 2019 ndaenda kumberengwa ndabva uku kawani aka kanga kakechitu ndakauya 2015 ndokuapply passport. 2019 ndakanga ndakuya kuzotora passport iyoyi. Ndasvika kuna gogo ikoko ndipo pandakaona nyoka iyi ndakanga ndamboirota before. Nyoka iyi ndeyepink hombe, kana ichifamba inoita selightning kudai so. Before ndisina kuirota ndakaiona futi ndichiri kuchikoro dzanga dziri mbiri. Ndichibva kuchikoro ndiri kumusha ndakazoona dzichirwa dziri mbiri, one ndobva yaita sokuti yafa, imwe yaenda. Payakazodzoka imwe yacho yanga yakaruma chimuti nobva yasvika ikangodarika nepane imwe iya inobva yasara ichimuka nobva dzateerana. Semunyoka idzodzo dzepingi. Apa ndobva ndazoirota. Muna 2019 ndakazonoiona live pandakaitozoitirwa munamato nava venguvo tsvuku vandiri kutaura. Ndo pandakatanga kuona machanges. Ndaitirwa munamato kuti ndasvika paya ndakaisa munamato kugedhe, ndikaisa munamato pachivanze nchipinda muteuro unobva ndamukanda mumba. Masikati acho mumba maichema zvishiri. Ndakubvunza kona igogo kuchiri kudai zvikanzi zvishiri muzukuru. Kati zvishiri zvacho zviri kupi zvandisiri kuona. Kuzama kubaya pese mumba hapana chandakaona. Handiti ndizvo, hapana chandakaona. Kubuda panze kutarisa pamusoro pemazen'e hapana chandakaona. Ndakazoti zuva racho rechi2 ndokubva ndati ndichaenda kunogeza. Ndachera mvura yangu taigezera paruware. Ndagara paruware ndakugeza. Ndigeza kudaro ndazora sipo kumeso. Pandakapedza kugeza sipo yayo kumeso ndakaona 2 meters away from pandiri nyoka yafuti yepink, but yafa isina kusvika pandiri. Ndakatora dombo kuzama kuipotsera kuti ndione kuti inofamba haina kufamba. Ndikatora danda refu kuti ndozama kuti ndiibaye kuti ndione kuti yakafa here, ndikaona yakati rapkata. Ndikaibaya nepakati ndikaisumudza ndikaona nyoka inoita sokuti yafa. Ndikashedzera gogo kuno kwaita nyoka yakadai, vakati rasa handidi kuzviona ikoko, handidi kuzviona. Nyoka yakafira pamberi pangu isina kurohwa, isina kuitwa sei, yepink same iyoyo. Saka umasowo uku unenge uchingouzwa kune nyoka dzakadai nokuteera yakasunga dhuku. Ndaiudzwa nezvokuti wakatemerwa nyora dzinokweshwa kwega umasowe. Ndikachinja apa ndikaenda pamwe ndoudzwa izvozvo, musana wakaita souchasvuuka nokukweshwa nesalt, asi hapana zvaibatsira. Kuzosvikira ndazoita ichi zvechivanhu izvi. Pandinoda kutaura nhau iyoyi, okay, ndaitaura iya kuzonzi masatanist chichi yekuchechi kwandakaenda. Ende pastor vacho ivavo vakazodini, vakangozoti mai vaya pavakauya vachindibvunzurudza izvozvo zvinobva ndikatoti imimi ndatotsamwa zvikuru kwazvo. Hamaifanira kudaro musina kundiudza, ende hamaifanira kunotaura nhau dzakadaro. Iye zvinezvi handichakwanisi kufamba zvakanaka mumateksi nchinda kubasa nevanhu vakunditya vakuite sei. Ipapo manje mai vavo pastor ivavo vanamboita 2 days ndokubva vadii kwangonzi vangofa vari paaltari. Mai vaya nobva vauya zvikati iwo wakaipa zvikuru. Ndikati ndakaipa ndaita sei? Takataura nezvepastor vaya kuswera nezuro, nhasi uno pastor vaya vanzi vafa. Ndikati indakanga ndakatotsamwa kutaura chokwadi. Ndikati ina handina basa nazvo kana hazvinei neni izvozvo, because indakatotsamwa zvikuru kwazvo. Saka ina handizivi kuti zvinokana kuita papi neusatanism uwowo, kana kuti kana uri usatanism ndowemudzinza unenge wakabva, kana uri hungochanism ndewemudzinza. Zvakangobva zvakangodaro kubva ndichikura. Saka dambudziko ravapo nhasi uno, tisingataure duro kunyangarika kwemari yekuramu. Ndaitoziva kuti zvinhu izvi zvakanga zvisingadi kuti ndiuye kunoku ndizowana rubatsiro, ndozvaiitika. Saka dambudziko randaanaro iye zvinezvi ndorokuti vana baba mudiki wangu andasara navo vari kutya
kuti vabatane nababa mukuru vaya vakungoti haiwa isitonamata ngachiite zvemasowe ndikati aiwa mokanganwa here kuti ini ndindakakukokai kumasowe ikoko ndaikukokai kuti munzwe zvakamira munzwe nyaya dziripo asi nhau iye zvino zvaita sokuti hwava huvando nhau idzi mhepo idzi muchibatsirwa kumasowe dzinenge zvakuita sokuti kusundirana mhepo nokuti inenge ichingotenderera mudzinza vamwewo vari nani vane vabereki vavo vanenge zvinhu zvavo zvinenge zvichivafambira zvakanaka isu tisina vabereki ndokuri kuuya mhepo dzese saka kurarama ini kwakundishungurudza kwakundinetsa zvino chikumbiro changu changa chiri chokungotini zvingaitwa sei kuti vana baba mudiki vandinzwisise nokuti zvinoita sokuti vachandinzwisisi zvakanaka ndaikumbira kuti nini ndoita sei zano rokuti vabatane nababa mukuru avo vavanotya nokuti ndo vakabata zvese nokuti apa pandakatovaudza uyezve ini kuuya kwandakaita nichibva kusouth ndichibatsirwa nagogo wangu ndine zvinhu zvaninazvo izvi ndichiuya kunoku kana mukoma wangu waitofungidzira kuti ndakaromba kana kuti kuromba kana kuti chi mukoma wangu waitoti rasa but patakaenda tikanobatsirwawo nasekuru vakatibatsira vakatotorawo bute kubva umu ndakabva ndaziva kuti zvinhu zvakusi kuromba zvichitori zvinhu zvechokwadi tichibva ipapo mukoma wangu vanga vakuda kuti ndisiye tsvimbo iyi kupiswe neizvi asi sekuru vavo vakati mushedza mukoma wako auye because ndanda kuti sekuru mukoma wako kuti ndisiye tsvimbo wakuti ndibvise izvi zvinosara pano andizive kuti zvakaipa here ndiudzei ndizive nokuti izvizvi ini handisi kumudawo mudzimu kutondishungurudza zvakatondishungurudza dai kwanga kuri kunzi zvipo pandiri pamwe ndingadai ndakatarama upenyu hwangu hwakanaka nditori kure nditoriwo nemashamwari ari kuna nauk canada vari kutoti huya wakagarireiko ikoko chii chauri kuita huya asi hapana kuti ndigone kuti ndisanganise zvinhu zvokuti zvese zviite right ndini hapana kungotambudzika tangofanana nembudzi yakasungirirwa pamuti yongotenderera pamwe chete hongu tiri kutambura vana vemunhu ini nemukoma wangu nemunin'ina wangu takabarirwa tiri 4 sisi vedu vakashayika 2012 anga rumwe chete isu tiri 3 tiri kutambudzika but pa3 wao tichitambudzika kudaro uyu ane mukadzi nevana vake munin'ina ane mudzimai nevana vake ini handikwanisi kugara nemudzimai handikwanisi kuita chimwe chinhu tinongovarombe kureva kuti ini yangu pain yakanyanya kutodarika yevamwe vangu saka mukoma wangu ipapo vaita sokuti havanzwisi kusvika ndazovashedza vadzoka pana sekuru vaya ndikati sekuru mukoma wati ndisiye izvi ndirashe izvi urombwa zvikanzi no ndati uyu ane mudzimu saka ini kubva ipapo pandaudzwa mazuva mashoma adarika aya pafriday kusvika nhasi uno ndakuvimba neizvi zvinhu zvokuti ndaingoitawo njingoti sezvo ndichiudzwa kuti sezvo zvandipresa pane here zvazvati zvakuitirai kuti muvimbe nazvo zvazvandiitira kuti ndizive kuti ndevimbe nazvo ndingangoti ndizvo zvandivhurira kuti ndikwanise kuite sei kuuya kuno kunyika ichizvarwa nokuti ndanga ndatorovera muSouth Africa 23 years tisina kumbosvika pamba ndo zviri kuitika ko pacho pamunoita zvechingochani imi mune muri murume kana mune muri mukadzi ini ndinoita zvese asi wandinogara naye from 2015 up to now akaita mudiki kwandiri saka iye ndiye anenge ari wepasi ndindi wepamusoro asi ndotowo nevamwe kunze uku chingoitawo zvakangosiyana kudaro nevarungu kunyanya zvikuru sei ndizvo ndinonzwa kuti varungu vanobhadhara stereki mari chokwadi ndizvo chaizvo umwe anenge achitoti huya ugare neni motikari dzese dzinodhiraivha ndokupawo iyo chichichi asi ninokuda kuti ndaitya zviya zvokunzwa kuti satanism chichichichi saka ini ndaitya kuti kana ndikaita izvozvo ndinenge ndatozwasifanike zvatova izvo chaizvo nokuti ndanga ndisati ndazvibhilivha kuti zveshuwa satanism irimo mandiri here zvechokwadi but tomboti satanism irimo mamuri pane here zvatingati izvi ndozviratidzo zvokuti zviri kuitika zvakashata kwamuri zvichikonzerwa nesatanism ivo vachitaura vanoti iwo hungochani itori satanism
vanototiwo hungochani itori satanism uyezve vanotiwo satanism handiti vamwe vanouraya vanhu vamwe vanobheutsa mabhazi vamwe vanodya ropa vanomwa ropa revanhu chichichichi zviya but ini kwandiri handina kumbozviona hazvina kumboitika asi chakaitika ndakamborota umwe musi ndichirota kuchita sokuti pabhodha zviri kunzi asina kudya nyama iyi panapa vanhu vaicheka nyama vachiisa mumadhishi vachiita sei saka indakasvika paya saka vaya vandonzwa munhu anouya kumashure kwangu achinzi ndisekuru akabva anditi usadya zvikanzi asina kudya haayambuki saka ini zvangoperera ipapo ndichingoramba kudya saizvozvo uyezve pandino pamwewo chandakanga ndisingabvumi ndechekuti kune njuzu saka pandakaenda ngotsvuku kunyenye nomwe ndakaudzwa kuti pana sekuru vako pane chauri kutambudzika nazvo kunzwisisa kusvikana nhasi but sekuru vako vachakurakidza nzira ndobva vanipa munamato ndarota ndanzwa dzu munhu uya anouya kumashure kwangu handimuoni kuti akadii kana kuti akadii ndobva ati iwo hautendi kuti kune njuzu ngati zvechokwadi tingozva zvichitaurwa but hani handisati indotenda mavanga ndaona saThomas abva vati okay famba tiende ndinokuratidza chinonzi njuzu apa ndairota not physically kwanga kuri kurota takafamba nobva taenda tiri muchisango tichibuda muchisango uku kwanga kune dziva uku kwanga kune chisango tifamba nepakati manje tava pakati nepakati ndakaona padombo rakanga kusaidhi rekudondo papane dombo pamba pakagara vasikana vaviri vakatarisa kumabvire nezuva uko kumakumbo kwavo nhambo kwaona bhotsa vanga vapfeka akaita madresi marefu akaita semaindia ayaya saka tava padhuze vakaita zvokutovhunduka vachicheuka so ndokubva vaona tatosvika tatova padhuze ndobva vamhanya vachipinda mumvura makumbo avo hanambo waona bhozi madresi avo aitonzvenzvera pasi ndobva vapinda vaenda tanobuda paya ndinambotaura nevaya but tanobuda manje ndaona kuti tabuda kusaidhi uko kokuti uko hakusina mvura uko hakusina sango ndikati komamboonawo zvandaona were zvikanzi ndizvo zvandakuunzira kuno handiti wanga wairamba kuti hakuna chinonzi njuzu waona vasikana waona vaviri ava vanga vakadziya mushana apa vazomhanya vachipinda umo ndo dzinonzi njuzu dai tanosvika pakati nepakati zvokuti vavhunduke paya vachinopinda mvura vanga vachitoenda newe saka tasvika kuya saka ndakazoona uko kumberi uko kune vanhu vamwe vari kutswa kuita sokuti vanhu vakudhara vamwe vari kuita zvipi vamwe vanhu vekudhara tikati koko kunoitwa nezvei zvikanzi munoziva wakambonzwa here kuchinzi kune vanhu vanotorwa nenjuzu kana vakubuda vanozobuda vane mishonga mabhasiketi emishonga ndo kunogadzirwa mishonga yacho ikokoko ndikati ndoda kunosvika kundione kuti chii chiri kuitika zvikanzi kwete iwe hausati wakwanisa kuite sei kunosvika ikoko iwe ndauya newe kuti uzoona chinonzi njuzu ndo zvimwe zvakaitika mukati meupenyu hwangu ko mambotaura imi muchiti muri mudiki maiti mukaenda pachampupuri maizoona makune imwe nyika zvaikutorai nguva yakadii muri ikoko zvaitotora ndanga ndisingatozivi but asi kuti ndaitongotambawo zviya zvokuti ndakuona kuti zuva rakuda kunorereka ndobva ndati ndakuda kuenda kumba ndikangoti ndakuda kuenda kumba handika ndaibva ndatoona ndatove pamba pamwe champupuri ndachiona chiri kumunda kuzasi uku ndochimhanyira kumunda ikoko saka zvaizoitika ipapo ndanisingazviona asi ndikangoti ndakuda kutoenda kumba vaizoona ndakutobuda nekudanga kusangenda ndikutobva kusango uko kana kuti maimbonodya here pamaenda nechampupuri muchinoona vamwana ikoko handidi kureva nematati singanodyi just kungonotamba chete nevana vacho because vana vacho vanga vaigara vari smart and vachitotambisa vane zvese zvokutambisa zviya zvokuti mwana anofara kuti handimuona like iye zvinezvi vana vaya vanenge vane vabereki vavo vakati kwira vanotengerwa matoyi mabhasikoro zvichichichichi handiti vamwe vanenge vasina saka inini ikokoko ndainosvikowana vanazvo ende vondipawo zvokutambisa izvozvo ndotamba mwoyo wangu wofara ndozvaitika panguva iyoyo tingati maimborota here muchiratidzwa machira
Machira, okay. Machira ndakazotanga umaratidzwa inini pandakaenda kunyenyedzi nomwe apa. Pandakaenda kunyenyedzi nomwe apa ndakarota inini pachita sokuti tiri paqueue paHome Affairs kuPretoria. PaHome Affairs panotorwa panoitwa zvemapermits chichichi paya. Saka ndakaona pane queue. Saka ndaona pane queue kudaro ndakati rega ndite sei, rega ndinoona kuti kuseri uku line inosvika kupi. Pandakangonopota paya kuti nditarise kuseri ndakazoona pane machira anga akati red, white, sky blue, green, yellow, akaita saizvozvo, akangolayina akangoita saizvozvo. Saka ndaiti ndikauya ndonoudza madzibaba waya kuti ndarota zvakadai zvakadai, vakati tenga machira iwayo. Machira iwayo ndakamatenga ndinawo ese machira iwayo ndinotori nazvo. Zvazvinonzi zvinokumbirirwa. Imimi since masarudza kutera chivanhu chacho makadi kunokuta kuzvikumbirira mega kuti aiwa nzira iyi handisi kuida yeChingochani, ndoda kuti ndifambe nenzira iyi. Makambozviedza here? Hungochani uhu ndiwo hunonzi huri kutovhara mudzimu uri pandiri kuti uite sei ubude zvakanaka. Saka ndiri kuti hamuna kumbokumbira here kune vari pamuri wacho kuti zvisarambe zvakadaro? Kuchema kwandaita nezvandaita nezviitiko zvaiitika zvainzizvo kurota uku. Zvimwe ndange ndisingatauri nokuti vanhu havazitendi, havabhilive, havandianzwisisi. Zvainzi ini ndiri kwandiri kunoku kure handikwanisi kusvika kwauri muzukuru. Zvichireva kuizvizvo sokuti tiri kumasowe ikoko vaitoti ivo mudzimu uri pauri wakatsipikwa kuti usasvika pauri. Saka panotori nemweya uyoyu ndiwo mweya wakavharira zvemudzimu izvi kuti zviite. Kumasowe ikoko ndikaenda kumasowe vanoti ivo uya tiite basa, ita basa nevamwe zviya zvokuti vanototi ndiri muprofita. Nyamwe ndikasvika ndaiti ikoko kuSouth Africa ndikangoenda pamasowe panenge ndatoenda vainge vatoti uri muprofita. Zvikanzi mumaprofita huyayiko vanotondiudza kuti kweiwo wasarirei, ndoti kwete handisi muprofita, nditori mubatsirwo ndine nhamo dzangu. Saka hapana pamakamboprofita? Kwete kuprofita asi kurota. Asi kana ndarota kuti ndarotawo madzimai ningi kana madzibaba ningi zvakati, muprofita ndiye anotozotaura, anotozotsanangura chiprofita chacho. Since imimi muri kuti zveChingochani zvakangoitika kwamuri musingadi, tinoziva kuti vacho vanoita izvi zveChingochani vane mapfekero avanoita, vane maitiro avanoita. Makamboedzawo here? Imimi maipfeka sei? Zvine pakawanda, zvine zvoita zvokusarudza kuti iwe unosarudza zvipi. Zveshuwa vamwe vanotopfeka madress, vamwe vemuno muZimbabwe munomu vari ikoko zvokutoti ukatosangana navo unotonyara. Amakati hesi ningi unotonyara, ukatomona unototi tsve. Rokwe vanotoripfeka nokuti vanotenderwa ikoko. Bravo isa zvimastaff kunge anenge achinge musikana achifamba. Asi inini vanhu vanoita saizvozvo vanenge vari kana atongoita structure yemusikana inenge yatove 10 off. Wandinogara naye kutaura kunoku anongodressa like normal. Haaite zvokudressa like vasikana. But makamboedza here kuda kuzvisiyawo zvaizvo kungoti se10 off inoitika kana maona vanenge vachipfeka zvechidzimai zvokungoedza kungoti varume handivadi? Unokutaura kuti varume handivadi, but paunobuda uchienda kushopu unotosangana naye wototaura naye. Kana kuti patiwi papapa sezvandamboreva paya zvinotongoita saizvozvo. Kana mungava mutaxi iwe wati hauzvidi, but kana iye atotongotanga kungotaura newe hauna marambiro. Ndo zvazvinoita. Harisi sadza rokuti nhasi ndakaguta, hazviiti sokudaro. Ende paya pamataura kuti vepasi vepamusoro vakadi iye zvinezvi pane vamagentlemen anenge iri gentleman, hautombooni kuti hautombooni street acting, hautombooni anotodressa, anotomunhu zvokuti anenge ari discreet zvokuti hapana anotomboziva. Tisi tinenge tichingozivana. Ndo zvazvinoita. Saka zvichireva kuti zvinezvi mukaona munhu Ngochani munokwanisa kutoziva kuti uye Ngochani. Zvakanakisisa
zvakanaka nyange odresa zvakaita sei kana achitongori pane zvinotongoitika kutongoti utongoona utongoziva kuti uyu tritesi asi tingati taura henyu ndingangoti chakazoita kuti zvitonyatsokumwirira chaizvo ipapo pandakambopesana nemudzimai wandakanga ndaroora ndakandomboti kuna baba mudiki vangu ivavo vari kusaka vakati mwana anenge akupenga pfungwa dzake hadzina kumira mushe ndikati chinenge chokwadi chimbotsvagayo kana kune vanobatsira. Ndakasununguka kuti tiende zvinhu zvidii zvipere. Takaenda kune vamwe baba vekuZimbabwe, ndevechindevere something like, but vari ikoko. Tobva vaenda vakati kunodiwa blouses rich cards, vanoita zvavanoita naro ikoko. Ende ndo pakatanga kuti manje zvichiita automatic. Zvaiti kana zvakatodaro paunenge wakuda kutobatsirwa ipapo apo. Ndipo pazvinotouya wese zvokutoti hauna marambiro. Zvechingozviita automatically. Ndo zvazvinoita. Asi tingati nekuti apa ndiri kuona pane 2-3 issues matenyu Hungochani wakabatana neusatanism. Ndinovimba vacho vanoita Hungochani vanogona kuzviramba izvo zvokuti aiwa tisi masatanisi. Ndozvatakangozvarwawo tiri. Ivavo vamwe vanodaroka. Indikatopinda mumba make ndikatoona mumba make zvirimo zvinotongoratidza kuti izvi kubvira kune zvavanodhekoreta nazvo, kubvira zvavanodhekoreta nazvo mumba zviyaizvi unotoona kana midziyo iriko, imwe midziyo yesatanism yaunotoona utoti ichi uyu ichi neichi neichi unotozviona. Ndizvo zvazvinoita. Amuri yeZimbabwe ndofunga manzwa zvataurwa nasekuru vangu, vanoda rubatsiro, vanoda kubatsirwa nemi. Vataura nhau dzakasiyana siyana kubva mukukura kwavo. Vari kutaura kuti pane inonzi magnetism inenge iripo yekuti zvinongopatika zvakuitika ivo vasingade. Vakatanga vari mudiki nematicha chaicho vadzidzisi kuchikoro. Ndo nhau yaitogara achitaura kuti pachikoro unonzwa vana vachidzi vari kudona, asi vana ava vachitaura mazita evarairidzi. Ndofunga ndonyaya futi iri kungotaurwa kuti vakasangana nechiitiko chakadaro mukukura kwavo. Ozozvibvunza kuti chii chinenge chichiitika varairidzi avafanirwe kuchengetedza here? Zvino kana vakuva ivo vanokonzeresa dzimwe nguva zvinhu zvacho zvinosvika pazvinonetsa. Kunzi mabalalele makaya njengokuzwa kwenu ubhuti echasisa lapha esithi kuyinto yamqala kudala esakhula. Kwesinye isikhathi ababalisi sibili base beqala labo ukubona kuye bezisondeza kuye ngendlela ezingalunganga, okuyinto ebuhlungu emangalisa ukuthi kazi ababalisi bakwenza njani. Thina sebesikhangelela ukuthi kube yibo abancedayo, kube yibo abavikelayo, kodwa kwesinye isikhathi bagcina sokuyibo abawonayo. Naizvozvo muri yeZimbabwe ndofunga tasvika kwakaperera chirongwa chedu chezuva ranhasi. Asi sematauro ataita tiri kuda vanobatsira, vanasekuru, vanambuya, vana madzibaba, vana madzimai vanoda kubatsira kamopindira nhau iyoyi. Tinoda rubatsiro rwenyu. Ichokwadi chero vechivanhu tinovakumbira zvekare vanokwanisa kubatsira. Tinokumbira kuti mutibate mukwanise kuva muchibatsirana nesu. Sesifikileke kumlindo yacina lapho kuphela khona uhlelo lwethu lwanamhlanje. Siyathemba abancedisayo lizwile lizasithinta lenelise ukubana libe lisinceda. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Munoigona here slogan yedu? Imboita itizki. Drewmas Media, take us to another level. Tinotenda. And musakanganwa kuti takanguri tabatana kubva gore rapera ndichingoti ndiri kuuya. Musaona kunonoka mapedza. Tinotenda muri yeZimbabwe. Goodbye my friends. Wakamboonana
tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Ah.